chisina manyepo. Ichokwadi chisina manyepo. Mwari nevadzimu vanditungamirire. Mwari nevadzimu vanditungamirire. Sarongorwa kupasi kunyatsotitsanangurira neyarumamarira ave. Pamusoro wedare mambo. Ndakava negadzo kushamisika kukuru pandakasvika kumupamba pangu pandakavakira dzimba vakavakirira, ndichiona miti yakatemwa pasisina, miti miunga, mimango yanga yakapazurwa, michero inosanganisira mutove, muhacha, musadza webungwe yakatemwa zvekare. Ndinokushamisika uku ndakazopedza kuda kuti nditsvagiridze kuti chii chakamboiti. Mutsvagiridzo yangu ndakazokwanisa kubuda nezita raAron naTinashe kuti ndivo vakaonekwa vachitema, asi handina kuda kugumira ipapo. Ndakada kufamba kuti ndinozvionera nokuti miti yangu ndinoiziva. Ndakaenda kumba kwaAron ndikaona miti hunde yemiunga nemiti yandayabva mukutsanangura iripo pamberi pedzimba dzake. Ndakazoda kufamba zvekare, imwe yacho yakatemwa ndakazoiona iri kumba kwaSauro. Papera kwenguva ndakazoda kuti ndifambe ndichiona kuti miti iya ichiripo here. Ndakazoona miti yasara mishoma, pangosara yahafu, mimwe yese yapasisina. Kurava kuti pakauya masamirizi ndabva nhara, miti iya yakabva yabviswa panzvimbo, kunyanya hunde yacho yakakora yakabva yabviswa panzvimbo. Asi zvisinei ndakamangara nyaya yangu ndikati, ko ndiani chaizvo akati ouya watema musitendi vangu mandakasiyirwa nomubereki sekuru pasina mvumo, kushora kwakadii. Saka ndinoti ndizvozvo chete mambo. Uchishamisika toona miti yakatemwa, wakawanawo here munhu wawakafungidzira kuti ndiye akatemwa? Ndakatanga kwetu ndanga ndisina ruzivo. Ndakazoenda kwaSauro ndichida kuzwisisa chaizvo kuti ndakasvika kwaSauro ndikamuona ndiri kuenda kunoona aine murume anonzi Achiuta. Wawakaona ndiani? Sauro. Ndichida kumutaurirawo nezvenyaya iyo. Sauro akati handizivi, handina ruzivo, nokuti ndaane nguva ndisikafambire diviro. Asi ndodayira kuti hambo munhu kure kure. Ndichida mumwe womusha muno akatemwa miti, mumwe kana kuti misikanzwa yevamwe vekomiti. Ndakata kumashoko akataura ndikati asabwina nakufara ndakutaura izvi chokwadi. Mene semukuru wemusha nokufunga kuti pangaitwe sei ndakakumbuka. Sauro wati izvi hapana
ndikwanisire kuti handina uchapupu, asi chiri kuratidza kuti miti yakatenga. Asi ndikati munhu wacho asati ataita setanhumbo yakaiwa kusabhuku, asi mukashaya here zvinhu zvinoitika musha menyu. Zuva rakacheka nyika. Sabhuku wakati handina zvandinoziva zvekuku, handina zvandinoziva. Vararidza varamba. Saka akaramba chii? akati zvekuku ndane nguva ndisikafambireko, handina mainterest maningi nazvo, ndane nguva ndisikafambireko. Zvauri kutaura zvine implication kaizvozvo. Kana uchitaura kuti akaramba haana interest nazvo, nyatsopatsana tipanzwisise. Chokwadi nekuti ndaitarisira semukuru womusha kuti semwana uya ane dambudziko ndichaona kubatsirika, asi rubatsiro rwawaida rwakamira sei muna sabhuku? kuti tichamboedzawo kuita sei kuferefeta sezvinhu zvakaitika masikati, tiite sei tione kuti tingamunene mindo yakaita sei. Sabhuku haana kukwanisa kusvika ipapo. Haana kukwanisa kusvika ipapo, akabva zvichida misikazwa here vamwe kuratidza kuti munhu uya anenge asina simba nemusha wake. Aiwa, imwe nyaya right. Kuti uzosangana nezita raAron kuti uye naye kuno, wakasangana naro chirudziro. Zita raAron, pane munhu pamusha pangu, pane vavakidzana, pane vanogara ipapo. Vanogara ipapo papi? Vanogara vari kwavandakatichengeta imusha. Vachengeti vemusha. Saka vachengeti vemusha ava ndobva vabvoti vatevakataurira nyatsotaura ifu nokuti zvaakureva zvakureva kuti ini hamuna rendi yamunobhadhara, ndakatichengeta imusha. Havaitadza kuisa please call kana kukumbira foni, baba ndozvaitika kuno kana ndozviri kuitika kuno. Saka zvinhu zvoreva kuti ndinge ndikatokupa notice ndakuti uchibva pano kuti hapana, hauna pedzisiro raundi. Saka vazotaura tamona vanhu vachitema, but Aaron naTinashe ndivo vakabata vari matemo vachitema vachitakura nengoro vachienda nadzo kunyidzo. Tinashe wakamumhangarira? Kwete, munin'ina waAaron. But mumwe nemumwe anenge akapara mhosva yake sekupiwa kwawakaitwa nevanhu muchengeti. Kuti usangane nezita raAaron naTinashe, Vakataka kuzita raAaron. Chimbomira, wakasangana nemazita mairi aya usati waenda kwasabhuku here kana kuti watodzoka kwasabhuku? Ndatodzoka kwasabhuku. Watodzoka kwasabhuku. Ndobva waita sei waane mazita aya wadzoka kwasabhuku? Ndakaedza semunhu basi, ndakaedza kufonera Aaron. No, nyaya iyi handinokwanisa kubata foni dzake, asi vandakakwanisa kubata mwana wake anonzi Takuso. Ndikataura kuti ndikati pane zvaitika kumusha uko, baba asika kuita sei vandione. Ndakaedza kuramba ndichifona, asi pamberi yairira chaizvo, asi pamwe nekuenda kwenguva
yakazenge yakuisarima kuratidza kuti yange yablokwa. Kana yati nashe yacho yange isarima. Sabhuku akazodzokera kwaari here kuti unomutaurira kuti wasangana nezita raAroni nati nashe kuti ndo vakatema miti? Kwete. Wakaregererei? Akashakagidza kusave nehanya mashoko aataurira pakutanga zvekukundara ndine nguva ndisinahanya navo. Rega tibatangu papedza ipapo wakapakanganisa. Ungadai wakadzokera kwaari uchiona kuti airamba asina hanya here kana kuti aikuudza matanho aizofanirwa kutorwa. Iye zvinezvi uri pamberi pangu, unogona kunditaurira here kuti naAroni musati mataura nezvenyaya? Musati mataura. Ndanzwa uchitaura iwewe kuti wakaenda pamba paAroni ndokuchindoona paine huni dzairatidza kuti dzakabva pastendi pako. Wakataura naye chinangwa chekuinga pamba paAroni ndiani? Andinosvika pamba chaipo nokuti dziri pakati pane nzira inopfuura nepakati pedzimba dzimwe dzimwe. Saka takangopfuurawo nenzira ndichida kubata chokwadi kuti idzi ndedzangu, asi ndakabva ndazotoona musadza wokuru uya mukuru wacho uyu mudiki wacho uyu mutoro wokwangu ndibata chokwadi. Asi hauna kuzoona dziri pamba paAroni? Wakutaura zvepagedhi asi wati uku kune dzimba, uku kune dzimba dziri pakati. Pane nzira pakati. Hauna kuzoona dziri kumba kwaAroni? Dziri kunze kweyadhi. Asi iwe nekufananidza miti yawaiziva nezvawaiona ipapo pawakaona dzinenge dzahuni, wakabva wangogutsikana kuti miti yakabviswa mustemba. Ichova. Iye zvinezvi uchiuya kuno wandidedzera Aroni wauri kufungidzira kuti ndiye akatema. Asi kutema kwauri kutaura iwewe, kwauri kufungidzira kuti ndiAroni, hausi kundipa umboo hwakazara unosvikira pekuti uyu anenerwe mhosva idzodzo. Umboo hwakazara hwandanditsvaga kwauri, vanhu vanochengeta pamba pako vakaona Aroni ndobva vakutaurira. Hauna kuvatora kuti uende navo, vanopupura zvavakakutaurira pamberi paAroni. Wataura uchinenera kuti basa rako rinokutadzisa, asi isati zozvikoshesa izvozvo, nokuti mhosva iyi yakakosha chaizvo. Iko zvino vanhu ivavo vanochengeta pamba pako kuti vazoburitsa vakambotanga vachiti taifunga kuti makawirirana nani, vakatosvika paextendi yekuti ko maitadzowo kuisa kana please ko
bhuyai muone zviri kuitika kuno. Oh. Chavairegerera kutaurira first time kuti aiwa musatambudzike zvinyu ndiAron Chi. Nokuti takatozoita kutoita chisimba navo kuti akuganda kutsinga izvi ndokuzobuda kwenyaya iyo. Nhasi varipo Varipo ndombavha idzodzo ivavo ndombavha handiti ezvino izvi ungadai wauya nomumwe chete kana vairi kuti vanditaurire maitikiro azvakaita wauya no kwete pakaita kanenge kutsindidzana ipapapo kakare nokuti vakasingadi kubvubvudza nyaya yacho. ndati ndombavha idzodzo ndombavha ivo vanhu ivavo ungadai usina kana kutombovaregerera. Ninofunga naye anotofunga zvekuwadzinga ikuwadzinga ka unofangaaimbowachengeta nokuti takatambudzika chose kuti tabvunza isusu nemaonero atiri kuita ndombavha idzodzo. Chimwezve chandaa ndiri kutarisira kuti undigutse nacho waifanirwa kuisa effort yekuti utaure naari. Handiti muri mukomana nemunira rwangu baba namwana asi Aona. semunhu wandakataura nemuzukuru tikati ngaandiwo but muzukuru ka remember pane mhosva ka muzukuru anongoti sekuru baba wenyu wauya pano anongopindwa nzaura kuti ndichavaona kana ari ataura mwana asikuda kuona baba anofana kufambira mumidiyana. kana kuri kunwa ndoro mwana anofambira baba, asi kana yaamhosva baba vanoenda kumwana kunoti ukwezvo wakazviitirei. Handiti iye makambogarisana seiko nemwana wako mutsva? Takagarisana zvakanaka kumashure kwesoko takagarisana zvakanaka. Ndiye anotouya achitorima panzvimbo idzi dzese nekutoisa maraini kumiti ozoya kuzotema zvekuti anoziva kuti apa nepari pakamira pakadai ndati nekugarisana kwakanaka kudaro ozoya achitema miti. Ndati vanhu vawakati vachengete pambava ndombava unovapa mari kuti chengetai ivavo ndombava ivavo zvandakuudza iwe vamharire kuno vanhu ivavo tivabvunze kuti zvakambofamba sei. Handiti ratimbogara pasi. Simuka Aron. Sunza rogo rwiri. Oti zvandakutaura pamberi pamambo nedare ravo. Zvandakutaura pamberi pedare ramambo nedare ravo. Zvandakutaura pamberi pamambo nedare ravo. Ichokwadi chisina manyepo. Ichokwadi chisina manyepo. Mwari nevadzimu vanditungamirire. Mwari nevadzimu vanditungamirire. Aroni, nyaya yaunzirwa pamberi pangu kuti iwe wakatema miti musitendi yababa vako wakamboinzwa? Ya, ndakainzwa. Wakainzwa nani? Ndakainzwa nemwina wako iwe. Ndiudze maudziro akakuita chaiwo chaiwo. Maudziro akanditi ndaona amai.
anova amai vedu anova mudzimai wababa vakati ko matema miti sei uko tungwa nzima akatema miti vakataura nazvo vakataura naamai nababa amai nababa naamai nemukomana vataura nazvo vakataura navo zvausingazivi handisingazivi kuti vakataura kusvika pakudii asi chandakazongwa chakutaura nemukomana akazongonditi inini amai ndazongovati musitendi menyu mamunorima mazuva ese makoresi imamumuzive here airevera kuti kudii airevera kuti baba vangu musitendi mavakagara ndemasekuru asekuru vangu nemadzimai mangani maviri so vangu vaine madzimai maviri ambuya vekutanga vakuru vanova amai vana baba vakadzama vakatanga kuti asiri kudzama vechipiri vanga vari kubotswana vakabva kubotswana nasekuru ndo vanga vaine ane imwe stendi iri panext pakati vakodzipa saka baba ava vakava vakadzimba kustendi kwaigarani ambuya vakuru ava baba vakavaka kunzvimbo yamai vavo right. Saka pavakabvunza mukomana aipa reference yekuti imini mama kustendi muti watatema kustendi mai imini kustendi mai hamuite se hamukuzive here achireva kuti kustendi kwababa handika ndikwani ndikwamai vani vambuya vakuru uku kustendi kumwe uku ndikwani ndikwambuya vadiki saka kustendi kwambuya vadiki istendi atoziva isusu kuti yakasiyirwa mukoma wavo anonzi George. Saka kustendi kwa George chova miti takatema tiri kunyepa nokuti anga takomvonani nababa vedu vanova mukoma wani weava vakati vana vangu sizvamuziva kuti pastendi amudakaita sei ndakapasiyirwa nababa sabhu handozviziva zvese mareplacement ese akaitwa paitwa mareplacement izvi zvichidiwa kunana vanozviziva saka chete imoita se nobvisa miti iyo ndaita se ndakuza kuzorima muunga ndo yatakabvisa isusu miunga zvemutove zvemumango hatina kutema hatina kutombobata mira Aaron uri kuti iwewe uchindotema miti iyoyo wakapiwa mvumo nababa vako iwewe vanove mukoma weuyu nekuti akuda kuuya kuzorima haizi stendi yeuyu haisi stendi yavo mukoma ivavo vari kupi vabuda panze vabuda panze ndo witness nasabhuku nababa vamufutamo okay tigara panze sumuka Nesbeth ndaona uchisimudza ruoko sanda kuti ndagotaura zvaunga uchisimudzira ruoko ichokwadi nyaya yekutaura mukomana kuti vanhu vahukura vasina nhoroondo yakazara asi vanhu vanobatirira chi ngirikini pakati semafoto stendi iyi inotoni muchana stendi ndeya Martin Gadzikwa naLady Mahlungi ndo vari kustendi haizi yako andikura kuti ndo payakabva mai vazodzama baba vazosara vakazotora mugirigiri vakazotora munhukadzi anove munin'ina wamai vanga vamboita mumwe mukadzi asinaita vanamai mupfuri handingati taura zvekuti vakauya asi vaitobikirwa mupi mumba maamai vangu saka zvakaitika ipa muntu zvekuti mai vangu vakati honaika vakomana zvaita bagonyi
waunza girlfriend baba. Saka ini zvangu kicheni munongoziva vakadzi atibikisa. Ini ndichitivakira shedi padza. Baba wenyu watichi vanhu ngavabikire munhu. Zvechokwadi takavakira babodi shedi, mai veri shedi. Vaibikira panze vachinaini. Right. Uyu ningirikini uyu mutsvana aibva nekubotswana. Akazorwara achibva aita sei? Aibva atodzokera achirwara. Ati inini handina mumhuri kunoku, handina hama kunoku, ndichadzokera. Ndobva adzokera. Saka zvoreva kuti uyu ningirikini ndobva tazoona kuti potsoze ningirikini tikaramba tichiti mai vedu ava varambe vari tichibikira panonaya, zvinodzoka patiri tikati baba munozvona zvakakodzera here. One ningirikini girlfriend yenyu yaakurwara, zvinhu zvayakurwara iwo chipepwa namai vedu. Inini madi kuti tivakire kamusosoro ndovatavakira kaningirikini bedroom pasaidi stendi imwe chete. Ndinotone heji dzakapfuura munoziva kuti dzatiriwaneji ine heji dzakapfuura chaio. Saka ndobva wavakirwa kaningirikini paningirikini pavazofa zvinhu zvavo zvese magirlfriend yamai yababa ndobva tatsakura chinhu. Baba vatiri kutaura ndi baba vako kukuzvara iwewe. Ndibaba. Right. Vari kudikiri vazodikiri varwara tikati no isusu takufana kudaidza chii vana vamai avo takavadaidza tikaita mudembe. Baba vako vavaine stendi yakakura ndobva vaidimura nepakati. Haina kudini. Pavakanotora mukadzi wavo wekubotswana girlfriend yavanokutaura akasvopinzwa mumba mamai vako ngoma aitobikirwa vaitobika pamwe chete. Alright. Amai ndobva vaita shanje vakati handikwanise kugashira munhu mumba mandiri kubikira inini mavavakira shedi. Ndakavakira chimusoso panze. Baba vakati kudii nayo? Baba vakati nyaya iyi ingandinesesaka ndinoita sekuti ndichivaka vaita zvokuvaka ndobva wazovaka futi imwe pasaidi yamainare amai ndobva vadzokera amai ndobva vadzokera mumba yavo pakati kureva kuti semunhu anga aine vakadzi vake vairi akanga vapatsanura kuti iwe kwako kwake kwete because vaibikira pamwe chete. Vakapatsanurwa nababa vako. Assistant. Zvakafanana nemba inei kana ndikaita marika neidimura nepanapa ndokuti wibhedhumu rake wibhedhumu rake kureva kuti kweuyu ndekwake kweuyu ndekwake handidi nditsanangurirei ndinyatsonzwisisa zvataurwa nemuchinda kuti mukoma wako iweko ari kuti kusaidi kwamai neni kwake zvakamira sei? Idzo inhema dzakazara nokuti baba vaivano kugoverwa redu mastate. Baba vako ivavo vari kwezvo ayo wanoti mukoma mukuru baba ari panapa kure kure asi achireka chisvike nditsana kuri kuti ndidaira ndakasiyirwa maoko mangu nababa. Iwewe wakasiyirwa chii? Inini ndakasiyirwa stendi iyoyo baba wavati iwewe zvaroora wanikadzi ndandichatera iwe zvawakuteera stendi
posha minda minda uyo wose ari makuzasi kweminda asi uyu munda uri kumusoro vanoiti dhingirikini uya wekuti baba vanenge vane muta unoizitaravo yavanorima yekuti kana kuvazoita dhingirikini handisi kutaura zvemumunda toda kutaura zvesitendi istendi ndeyamunda yakatakatsirwa nemubereki asi mukoma uyo ari kunzi azouya uko ane stendi yake yakasiyagoverwa pamberi pestendi yako iritoripo stendi yake yaasina inozivikanwa nemusha inozivikanwa nemueveryone akatobhoironga mazuva apera akapamurora akati ini ndogarara saka rima hako right kana takapatarisa hausi kuona here kuti mukoma wako ane mukundo wekuti iwe haungagare pababa uri wega chokwadi stendi imomo kuna iwe wakoma mukoma mukuru vanotaa kuti baba varimo vakavaka 6 yokuti yava stendi yababa yababa inini ndiri pakati stendi yababa pane mukoma wandinoteedzera doctor ari kusenzera pane zvinhu South Africa ndiye akapiwa stendi iyoyo iyi yatemwa iyo yatemwa saka chiti ndo ndiye akatoisa denga rese remba iyi right iwe asi akazonditaura achiti iwe semuine guru pano stendi yese iwe oversee pasava nechimbitika chi madhiri iwe ndori pano right kuve overseer ne-ownership those are two different things. Stendi yababa ine mapartition matatu sekuti taura kwao iwe une kwako mukoma mukuru iwe uri pakati kwazotemwa uku ndiko mukoma ari South Africa handiti saka iwe kuuya kuzotaura kuti stendi makatemwa you are doing it on behalf of the family ichokwadi right zvino zviri kunzi pautatu hwenyu mumwe wenyu ndiye akapa vakomana ava masimba icho handichizivi kuti ichokwadi hanzi ari pano hanzi ari pake ari pano handizivi ichokwadi asi hatichane nazvo ari pano iwewe saoverseer waona zvaitika izvi vakoma vako vairava wakazombovasumawo here kuti onai makanditi nditarisise nzvimbo onai ndo zvaitika ndakavasuma vakati vokudii ndakavasuma ndikati ndaita gadzo nechishambidziko chikuru kuti miti yese mikuru yatemwa mustendi kuti ndiwane tsananguro chaichaio ndiri kungobuda nezita rimwe chete kuti ari yatema akatakurisa netransport yake akaisa pamba pale zvino todini ana mukuru ndo zvaitika izvi tikanzi ndaedza kumutaura nemuzukuru kumufonera foni hati yapinda nebasa redu rinonetsa pamwambo fesco pamwambo dai todini tikanzi sabhuku wakaenda tikati ndakaenda zvikanzi sabhuku wakati kudii ndiani aikubvunza mbunzo wapfusa kudaro ndikerekeni mumwe mukoma yedu aiwa sawa paakadii kuti mukoma vamwe vari kuzviziva vanga vatitaurira pandakangopisa shoko vakabva vataurira ndobva vapa chisungo chokuti saka inini mukoma wakuru
ndakutokuchipai mari muite sei muende kunoona kuti masitendi chii chiri kuitika mumasitendi ndobva vauya vakatosvikawo vaona zvavakaona. Imimi ndobva mazogara pasi here kuti mutaure nezvakawanikwa namukoma zvavanga vavataurira. hatingatarasati muri vakasvika mumamuziwa vasvika vachigara maharare kuita vazi vanogara kuna vari kubotswana saka ndiwo dokta vanosedza aiwa havasi dokta vari kuSouth Africa. dokta vari kusouth Saka iwe ndiwo ugere pamusha ndindori mako zvokuti kana yemukoma akatonditagova nababa ndafamba ndikagova masitendi ese ndikagova minda yese. All right. Witness yako mukoma uyu anonzani? George. Tidedzere George. Kumbogara basi. Usati wagara pasi George sunza ruoko rwerudyi uti zvandakutaura pamberi pamambo nedare ravo. Zvandakutaura pamberi pamambo nedare ravo ichokwadi chisina manyepo. Ichokwadi chisina manyepo. Mwari nevadzimu vanditungamirire. Mwari nevadzimu vanditungamirire. Saka kubva pasi tikutera George. Senemi yako ndi Mahlunge. Nogara South Africa Botswana. Ai. Muno. Nogara muno. Muno muZimbabwe. Okay, uri kugarira nechepapi muno muZimbabwe? Kwandinobarwa kumusha kwaMakawu, murende kwaMakawu. Asi nezvi since ndisati ndavaka ndinogara kuTungwiza. Padhuze. Yeah. Une makore mangana ekuzvarwa? Ndine 64. Usati wavaka. Ndo vanoti kumusha kunotondinga. Right, makazvarwa muri vatatu kai? Vatatu vakomana. Akwete. Makazvarwa muri vangani? 36 vakomana. Vamwe vari kupi? Wana akafa. Saka zvinovapenyu 3, 4, 5. Yeah. Saka ndiri kuona iwe nekupi ndizvozvo? Vamwe 3 vari kupi? Mukoma wakuru vasara panze ndandinawo. Vari pano. Mukoma vakuru. Ko vamwe 2? Mumwe mukoma anotedzana namukoma waari kurwara. Mumwe ndiye ari kuSouth Africa. Uyu munina wako ka? Uyu mwana wenyu ka? Ichokwadi. Uyu akaona musha wamakasiyirwa nevabereki venyu patemwa miti. Iyo yakatemwa panzvimbo yaani imi muri 5? Panzvimbo yangu. Iwewe.
iwe ndiwe une chipisi ichocho. Uyu simba rekuti azouya kuno kudara achimhangarira ari kuritora pati. Handizive kuti ari kuritora pati. Simba iroro ndakatorishaya. Vabereki venyu makaigovana sei? Baba vachiri vapenyu ndo vakagova vega. Mukoma mukuru weBotswana vakapiwa kwekutanga tichibva kurodhi. Uyu akapuwa paamai nekuti baba vangu aine vakadzi vairi. Apuwa paamai, ini ndikapuwa paamai. Saka zvakazoitika ndezvekuti kuti ndipuwe paamai mai ava vakarwara vakafa. Saka kwakanzi kuda kuitwa mareplacement ekureplaca vanhu vakafa vaya. Ini ndobva ndaitwa replacement ipapo nekuti baba vangu vagara vadi vandipa kare. Saka iwe hausi kutoziva chikonzero chiri kuita kuti Nesbit akakaratse uyu kuuya kuno kudara. Chikonzero ichocho ina handisi kuchiziva mao. Saka hapana nyaya. Nyaya iyo ndiye angatotsanangura kuti nyaya yacho ari kuionera papi. Ari kuionera pekuti uyu akatema miti panzvimbo yamakamupa kuti akubatsirei kutarisa. Ndizvo zvazvikuda pachena. Kutarisa Kwete kuti pake. Uyu ndini ndakamupa mvumo iyo muridzi wenzvimbo kuti nditemera apa. Wanditemera ndoda kuita pfumvudza yangu ipapo. Mvura ichingonaya. Uyu hamena kuti akazviona sei. Abva ati kune uyu wazotemerei ipapo. Pate akauya asi uyu mukadzi wake ndiye akauya. Akazodhirisa vakutema miti ava vakateerera zveshuwa vakamira. Huni dzavanga vatema dzacho mukadzi wake ndiye akadzitora. Hamena kuti akabvendesa. Nanhasi hatisati tanzwa kuti zvakafamba sei. Iwe ndiwakapa uyu mvumo? Yes, muridzi ava ndobva vamiswa nemukadzi uyu. Wakazotaurira here munin'ina wako kuti aiwa musamise vakomana ava ndavapa? Ndakatozonzwa yakunzi nyaya yaripotwa kupi kuno. Saka titabva tangomira kuti kana yaripotwa hapana zvimwe zvatichataura. Takutongomirira kuti tione kuti ichatongwa sei. Nyaya iyi inyaya yenhaka. Yes. Amai vako naamai veuyu munhu mumwe chete? Buda ndibude. Buda ndibude ndiwe iwe neuyu? Asi amai venyu vamwe chete? Baba wenyu mumwe chete? Kufunga kwako uyu nemukadzi wake vangakuitira here shanje pano paamai nemimba wakapiwa nababa? Ini semaonero angu ipapo ndinoti hongu. Nekuti zvazvakaita ndezvekuti pakafa baba pakagarwa dare. Tese takadai tiripo. Pakabvumiranwa chinhu 1 chekuti panhu pako papoeni. Naiyeyo wacho achitobvumira. Mazwa. Saka zvadaro ndikutoshamisika kunzwa kuti uyu akuzodhaivheta nyaya yacho sei achichinjinura. Zvakutorera 60 something years kuti apa varakidza kuti pamakandipa paapangu zvachozve. Hazvina kutora 60 something.
pamwe apa ndandiri mudiki kandi chiri kuchengera kozouya panguva pandisakwanisa iye zvinezvi pandakura pandakukwanisa kuti ndichivakawo pangu inini ndo pandenda kuona kuti apa pane miti apa regai ndikiliya apa ndoita pfumvudza yangu gore rinouya pachena ndozoona kuti apa ndingaise chii apa ndingaise chii. Uyu mwana wewe uyu ka uyu munina wako ovasiya wakati tarisisa nharaunda yangu nzvimbo yangu handiti wakanditaurira munina wako kuti ndikuda kutema nekuti ndinosakuudza ipapo ndingangoti pakati resvekei asi chiripo ndechekuti zvinhu izvi zvichiitwa dai kuri kuti uyu nebasa rake rinomupa mvumo yekuti maweekends anga ariko kumba aiwa zvingadai angadai akaona zvese izvozvo zvichitoita takaita pamwe chete. Right, wapindura zvakanaka. Na pane nyaya yatinoda kupedza chokwadi kuti uyu ari kuti uyu akatema miti. Shoko raungandipe rekuti ndimutaurire kuti tipedze nyaya idzi rekuti shoko randinopa kwandiri kuti ndimutaurire shoko randingakupei mambo kuti mumutaurire mukomuna wangu nderekuti unenge mufudzi asi ndo zvazvinenge zvakaita kuti iye pamwe paanga achirima mazuva esari makore esari ndipo here pakatemwa kana kuti hapasiri iye opindura. Right, ipapo reganibva ndakupindura nokuti tatombopasvika ipapo ari kuti pakatemwa ndobva ukuthi vakakupa vakandipandira iva vakava ndizvozvo saka hatigone kumubvunza kuti aupindura kana chimwe chii kuti chimwe ndechekuti iyeyu mambo ndokupai shoko rekuti uyu mukomana uka ari kuita kunenge kutambira nzvimbo dzevamwe kuti atore pese paite pake iye nemukadzi wake aravanga vari tu nemhuri yake ndo maonero angu. Saka ipapo apa kuuya kwataita kuno ndiri kuti dai manyatsopajekesa uyu mukadzi wake ane mashoko aanotaura ekuti aiti hanzi vari kumba kwavo kuHarare haachagara kakumusha vagara kuHarare. Mukadzi wake akataurira iyeyu kuti hanzi zvinotava kuziva vanhu kuti uyu achiuya uyu tombata sei uyu tombata sei. Saka kubatwa kutoro hatizive kuti kubata rudzii ende kuchaguma sei. Akazoenderera mberi achiti anogona kundibata inini seRacto nekuti inanda mvumo yekutonga pasitendi pangu iye ndiye ane mvumo mukadzi wake. asi kayarirudze ukati mukadzi wake isusu toda kupamhidzira mazwi atinoda kupamhidzira ndeyekuti mukadzi wenyu mukadzi wenyu wamuri kudzorira kuti akupatsanurei. Ipapo mataura chazvo but uyu ndingirikini munina wangu haana chaanoramba nekuti pamusha ipapo kana kwabvunza mwana baba vake chaivo iye aripo vaishungurudzwa nemukadzi wake
vashungurudzwa vakasvika kutombobva ipapo kwekanguva vakazodzoka. Uyo haana chaanotaura. Aiwa, hakuna murume asingatongwe naadzimai vake kana ini ndototongowo naadzimai aiwa vachizoshungurudzira baba wenyu motadzawo kuti usadaro. Aiwa, ndogona kuti usadaro riri zinyekenyeke kana ndazoenda kubedroom ndosikonzi iwe. Aiwa, hapana pavamboti usadaro munhu. All right. Uyu ari kuita sanga ari kukambira zviri kubva influence mudzimai wake. Handiti pandazvogadzirisa ndichiti kumudzimai wenyu. Kumudzimai wenyu muri vairi iwe fanga iwewe nguva tinopa mhosva nevamwe vako kuti hamusi kukwanisa kugara pasi nemadzimai enyu muvaratidze pavanobvira nepavanogumira kana tiri kutaura zvemusha. Izvozotoda kuti munozviita mukukambira kwaari kuita uyu uri kuda kundipa shoko rekuti kudii kuti ndimutaurire kuti asakambire. Ndosaka nyaya yacho yauya kunoenda tonzwa kusununguka kuti zvatakuenda kwamambo anonzana ari panzana Ronald. Taurawo kukambira kwandiri kutaura ndekwekuti iye haasiriye anenge achiita nekuda kwake. Iye ane zvaanenge achitaura kumba kwake nemukadzi wake kusvika mukadzi ashaya respect kwatiri. Aiwa, izvozvo handimbopandakazvigashira mudare mangu nokuti mukadzi wenyu ukaona mukadzi uyu iwe ndiwe une power yekugadzirisa uiese munin'ina wako. Ichokwadi. Dai wakambonditaurira kuti ndaona chakati ndakamuti zvakati haanzwe taizvigashira handiti kana usati tondongoona adzimai vako iwe vakatokuti iwe una stage inotorwa anonzani Nesbitt. Tendai munovaratidza kuti stage yedu toda kuita zvakanaka handiti. Iye Nesbitt wacho anenge aripo kuti aitozvida kuti zvidaro because mukadzi wangu inde mukadzi wangu adzimai wangu ari hapana chipomerwa chanenge avapa kana chimwe chete. Kana ukabvunza mukadzi waNesbitt haana kana chipomerwa icho chatimutaura icho because munhu yega ndiye munhu akupesanisa mani. Inini ndikuda kudzongorora mazwi angu ekuti munhu iyeye kana chikupesanisai imi ndimi mune mhosva nekuti mutorwa uya rikandimubvudza uya akafa anozotaura kuti zvinhu zvedu tinoda kuita so muigei apa chii zvese anenge achimira ipapo ndiani. Right, changamire gara pasi toresai changamira ava anonzi Ronald Mahlunge ndo witness yako. Alright, mira zvandakutaura pamberi pamambo nedare ravo ichokwadi chisina manyepo. Mwari nevadzimu vanditungamirire. Mukomaroni nyaya dzatutaura panapa ndedzemamanga panapa hadzisi dzevarume vakuridza handiti. Uyu achigoverwa nhaka yevabereki venyu, baba wenyu vanga ine vakazitiwa akagoverwa papi? Pake paakagoverwa
ya pake paakagoverwa kuti ndinyatsotaura ndini mukuru ndokubva baba vataura zvikanzi aiwa kuenda kwemunhu akuzivikana saka ndoda kusiya ndakupai zvakanaka ndokuti payadhi yavakanga vari yakanga yakafenzwa yese kwatinoti kumabvazuva ndobva zvanzi iwe ugara panapa. Iwe ani? Inini Ronald. Alright. Ndavaka nemba yangu ipa. Ndobva zvanzi pakati pano kazhinji panowanzoda kusara rinenge riri gotwe. Saka achasara pano ndeuyu mudiki uyu Nesbet. Uko kawo amai baba vakanga vaine mumwe mudzimai. Saka zvakanga zvakaitika vakanga vakatora mudzimai wacho wavakanga vatorawo akanga vanga vasati vane mwana naye. Naivo kurwara vakagara zvavo makore mazhinji chaizvo vari vese ndokuzorwara ndokuzomukokera akanoshaya. Saka takanga tine vamwezve amai vaifanira kuti vanhu vachitunhu pamberi izvi. Saka naivo ndokuuya komanje ndichazobaira. Saka tichapakadzirawo. Saka baba wewe vanzi aiwa zvakanaka. Pane kanzira kakaita seka takuenda panext manje paraende kumashure. Zvikanzi pano vakomana manga muri vatanhatu 6. Zvikanzi saka apa kumabvazuva ndekomwe anonzi Musa Mashunge. Pakati pano ndepemuchakabva anonzi Douglas Mashunge. Ukungati haaziye mazita Saka ndotombotanga kuti aiwa kanga ndozvinonzi nashinyararai kana umwe achitaura. Pakumabvazuva kwakaenda Musa Mashunge ndokubva apiwa yadhi naiwo akavaka imba yake ipa. Pakati Douglas Mashunge naiwo akacheresa mugodhi wake ipapa. Pamadokero ekupedzera ndobva papiwa uyu George Mashunge. Izvi takapiwa about 20 years back. Right. Mhosva yaizoita kuti muuye mese mese ndeyekuti Nesbet akamhangarira Aaron kuti akatema miti. Wakambozvinzwawo? Pakatemwa miti ndepano. Pakatemwa miti sekuziva kwandinoita ndepa anonzi Dr. Raymond munin'ina wedu. Ko uyo ari kuti ndepake vanhu. Uyo akapiwa mayadhi maviri. Handizivi. Aiwa. Saka uyo ari kutopambira padhokta ka. Akutambira padhokta. Zvikanzizve nababa kuronga kwandakuita iwo ndoda kuti mugare nerunyararo makadaro. Nemiti iyi nokuti baba vangu vaida miti kwazvo. Vaingogara vachintaura kanzi urikuona here kuti patakagara pakanaka sei. Kunyange pakauya mhepo hapana zvainotiita. Saka chokwadi chizere ndechekuti nzvimbo yatiri kuedza kuti titaure nezvayo haiziya Nesbet. No, Nesbet zvakaitwa ndofunga paipa ndimbotsanangura ndokuti inini ndinoshandira kuBotswana. Uyo dokta ari kushandira kuEast London. Right. Saka ndokuti tiri kure ndokubva tabvumirana tikati saka pano pamusha panenge paine anonzi anotarisa kuti zviri kufamba zvakanaka, anotipa ripoti nokuti pamusha tanga taunganidzawo zvinhu zvakati wandei. Zvaka ndokubva tabvumirana tikati saka iwewe Nesbet ndiwe unosara pano uri caretaker
unenge uchitarisa asaine pake. asaine pake. Ndoshoko raanditaurira kusho kuti makamuita overseer se kureva kuti achiona miti yatemwa ane simba rakabva kwamuri kuti titaririre ouya nenyaya idzodzo kwadzakakodzera sekuru handiti haana chaakakanganisa. Zvino kana asina chaakakanganisa, uyu ari kuti ndiye akapa Aroni mvumo yekutema miti iyoyo panzvimbo yadokta, anga aine simba here rekudaro? Anga asina. Zvino kana otaurira dare kuti ini nzvimbo iyoyo ndeyangu, ndoda kuita pfumvudza ipapo, mashoko amungade kumutaurira through me ndeyekuti kudii? Ndingakumutaurira kuti hameno kuti akanga apindwa nemweya upi, nokuti isu takakura chaizvo tichinyatsoziva muravo kuti kunyange paine chaunezengowada angadai akangotideedza oiswa kumwana. Kana atideedza kuti ko ndandichifunga kuti sezvo panapa ndiri kuona kuti pakadai, ko handingagari zvangu ndikanyukurima. Zvaibva mudare zvaibva mudare remumba raMr. Mashungi, Martin Mashungi. Saka Aroni akapariswa mhosva, iwe unoitora semhosva here? Aroni akapariswa mhosva. Hey, Vana, it's a very good question. And I want to question you. Yes, it's trespassing. Yes, it's trespassing. Asi iwe wakambonzwa here murikuro dzatinoita sevanhu vatema kuti mutumwa haana mbonje? Mutumwa haana mbonje. Mhosva ngaichienda payakanamira, payakanyatsoparwa chaipo ka. Toiumba sei mhosva? Hezoka ratenderera chaunotanga wachibhururudza chinosumana. Saka George, iwe akakupa mvumo yekuti unzwe nyaya yapera. Right. Chiregai ndikutaurirei. Viko zvino izvi ndiri kutaura ndakanangana naNesbet kuti Aroni haana mhosva, akangotumwa semwana wenyu. Atumwa naGeorge. Kana toenda mumutemo, George haana kodzero yekutuma Aroni kuti aite anything pastendi padokta. Iwewe hauna chawatadza kuuya kuno nokuti ivava ndivo vakakupa masimba ekuti utarisise nzvimbo iyoyi. Saka ndakutaurira mukoma Roni kuti Mashungi, uyu chimupai mhosva. Kana mukada kumupa mhosva kudarira mambo, zviri kwamuri. Kana mukada kumupa mhosva muri pachenyu, mugadzirisana pachenyu, izvozvo ndozvikurudzira chaizvo. Tipagadzirise semhuri. Pazvipo buda mashoko anonyadzisa ekuti muri kutongwa imimi nevakadzi. Ko muri kubvumirei kutongwa nevakadzi? Idzo ndofunga nditekedza zavo dzavanenge vakutaurira vozunzanzi tiri kutongwa nevakadzi takaita sei. Chokwadi ini ndadawo chaizvo nemurau zvawakaita. Zvavanofanirwa kuziva sezvamutaura. Murau uripo pachivanhu pedu
ukada kujamba unochoka maku ndochokwadi icho ukada kupfumbira nega unodambuka mungiri muhuro saka ngatingogaridzanai zvakanaka tiri vanhu tichiziva ngatiregedzei kuti kana tazonge tanzwa zvimwe zvinenge zvaitika taakubuda mugwaro pane nzira chaiyo yekuti inonyatsofamba nayo ende mataura zvenyu zvakanaka mukati dai nyaya iyi ingadai yakatopera kudhara chaizvo pasina tisina utombouya kuno zvavatiitawo nesu isusu zvatinyadzisa nokuti inyaya diki diki yekuti vangadai vakafedza asi ndanchida kumupirasira kushoko diki rekuti anozati Aaron from now onwards ngakure achiziva kuti isusu madzibaba edu nevamwe vedu vese takakura tiri pasi peumbiro remurawo wakasimba unozivikanwa. Iye ngaaregedze kuningirika kutora tishoti kati dzavanotora idzi. Right. Inini muchimu reprimanda kudai. Yeah. Mosandoidzorera kwamuri. Kuti ava vana venyu vagarisei pasi. Muchivataurira nhoroondo ava vana adika vagarisei pasi muchivataurira nhoroondo yemutemo wamafunge. Vagare vachiziva kuti akazoita ichi anenge atsautsira. Kuziya mbuya udzwa. Unai vanopfurirana vari tu ava. Muti Aaron haasi kuziya zvaari kuita. Imi musina kumudzidzisa. Uyu mudzidzisei uyu. Saka zvandakutaura zvinezvi kupedza nyaya yedu ndezvekuti modzokera kumba munogara pasi sevana vanyamunhu motaurirana nhoroondo dzenyu kuitira kuti pasawane mumwe anoita fanga ane makaro, anoita fanga anocharikira mutemo, anoita umbimbindo-ka. Mukandiitira izvozvo mune magona oratigara pasi. Sumuka George. Pamusoro imwe. Usazondirakidza kubvusa kwako. Aiwa. Ai kana. Alright. Apa pana ndine ndauya naSabu. Anova muridzi wemusha. Anoziva allocation yemastenzi ake. Right. Sabhuku ndimahlunge. Automziva. Aiwa. Alright, ndazvinzwa kwauri chimbomira. Vamahlunge baba venyu vava ine nzvimbo yavo inozivikanwa naSabhuku Makau. Right. Baba venyu vachikugovanisai vakatozombonosuma Sabhuku kuti ndizvo zvandaitira vana vangu. Ipapa ndiziva kuti ndo zvakaita but Sabhuku kana usingatoziva hautoziva. Panyaya yandataura iye kuti ava vafa pakanzi ndakaitwa replacement ndopari kupindira Sabhuku ipapa kuti anyatsotaura kuti iwewe mumusha pamba penyu une mastenzi mangani. Inini iye zvinondinema ko imwe yawakapiwa nababa vasati vafa. Iyo andakapiwa nababa iyi saka ndati ndendidedzeyo Sabhuku wave vanyatsotaura asi inini ndendichitaura kuti iyi yakapiwa mwanakomana wangu. Amunhu mukuru asi mwana George. Chidzokerai kumba. Unovataurira vakomawako ava nevanini navapa kuti stendi yakapiwa mwanakomana wangu vagobvunza yekuti mwanakomana wako aigopiwa isusu vana baba tisingazive sei. Ndiana akavapa muri kana kuti sekuru. Aiwa kwete tiri tu. Akati kwandiri ndimi baba vake. Baba ndikudawo kutendi kumusha. Ini ndokutora mwana ndokuenda naye kuti kwaSabhuku. Wakakanganisa.
kana izvozvo dai pepa racho raari kupo ndairibvarura nokuti iwewe hauende kuna sapo usingatati wataura nehama dzako uri kunyatsozvinzwa mwana iyeye ndewavo futi ndewavo vakomana ava mwana wako iviri kwava wakavajambirei apa imhosva yekuti tiri kure nekure today there's technology. You can reach out to them anytime by WhatsApp, by message, by direct voice. Aiwa, tatenda kana pakapotseka takupagadzirisa. Chidzokerai kumusha. Nokuti mwana uyu unozoona ofuswa neava woti vari kufurirwa nemadzimai avo uriwo wakapapotsi ava havana chavanomboramba vanongozwa kuti kumwana wangu kanga agani asi zvabva mukukurukura semhuri. You don't impose your will in a family setup. You don't. Handiti ka atagadzirise iba handiti ndiomberere maoko. Alright, ina handisisina chimwe chandogona kudzokorora. Arona haana mhosva. Saka ndamusunungura. Basa rako muri kuti mudzokere kumba munokurukura mugadzirise nyaya yemusha wenyu. Kana muchinge matozotadza kuwirirana makasununguka kudzoka kuno ndokubatsirai kuti muwirirane. Asi semaonero andiri kuita ine ndiri kuona kunga munowirirana mana wakomana kuchiri kutarisai kutaura tunyaya tudiki-diki kuti mese chii. Pane mumwe munhu akuda kuita usungu-zungu aipa. Saka iwewe chenda unogara apa, iwewe chenda unogara apo, iwewe newe endai munoona mukomana wayo maita zvenyu.